Mari irimo kubva kuseni. Basa racho harisi kana kufamba. Makuti zvatombobvisa kuti vanhu vaone. Utongo uchadaidzira vanhu kuti mutenge mutenge. Madhiragoni haasi kuoneka. Zvinhu zvacho. Apa nzara ndoyandidambura manya. Apa nzara ndoyandirova. Right, kuna mbuya avo vadzaindawo. But anenge vada kutoitirwa tunhu tumwe turi ridhikurasi manje. Tumwe tutawo tomatazi. Ha ndinotombonwa. Kuti ndiyastepere ndakananga iko. Ndire mugeto baba, remugeto. Ihondo ibeto baba, ibeto. Vhurika museko baba, museko. Bvunza bumbeto baba. Uskirire mugeto baba, remugeto. Ihondo ibeto baba, ibeto. Vhurika museko Apa baba. ndinofanira kutora skiri riri ridhikurasi apa. Arege ndimbowatanga neskiri iri tione. Muriseko nhai mhondi. Hapo ndimi. Munomusika kuZimbabwe hamunakidzi. Ndiri big fan renyu musashamisike ndabhadhara. Aiwa bhadharai. Asi ndiri big fan renyu. Aiwa kana mkwata Ndakatomaika mavhidhiyo enyu ese mhondi manje ndinoda. Mavhidhiyo apo wakalaika. Ese kubva kuna kutanga kunokusvika pamwe makaposta. Jesus is Lord. Ndakatomaika. Oh. Tariremwe. Ndimi apa. Yawa usiona kuti ndama yazuka, ini ndama yazuka takafanana here? But ndama kutamba. Pana amai azuka apa pane ni baba. Ndipe mari yangu yemakuti ndipe. Vate basa yangu yazodya zvinhu zvevanhu. Ndipe ndipe mari yangu, ndipe mari yangu. Aiwa hakuna hakuna bhadhara. Aiwa hamba ndava mafuta angu. Aiwa.